Classic Studio. Tifa Action. Já entendi essa gente, chunguru da suara. E pera de sina com bogu no mundo. Sei mandi pra pua family. Vama caísa com muri, zaka fuma dovadi. I remember 2008. Janga jaka oma, varume jaka nga jaka oma. Tichi struggle and school fees. Vamwe vana vachi perekezo chikoro ne mota. Daiti mwari muno darirei. Upenyu muno siende. I remember grade 7, ndichinyora magoza, dazo achiva ndashika 20. Ndaido tengera mtara mota, after I'm done with my studies, nepeza form 6. Asi hazvina kufamba sekuda kwangu, chaingo wedzerawo pandiri ishungu chet. Ndakanga ndine pressure over me, ndaida kuitira zvakanaka mama na daddy. Fasting, asi hazvina kuita nguva yandaida ndikarasa kutenda kosi. For revelation, ndakanga ndatodzokera kumashure zveshuwa gai. Ndikazozarurirwa pane zvandinetsa kuti seiko ndiripo pandiriwo nhasi. We have different gifts, different beliefs. Motivational speaker, some artist. Waida kuzomotivata uchiti panobudika usina kupindana napo sei. Taiti mwari muno darirei. Upenyu muno siyanisirei. Guys, family yauri iyo iyo, that's your way up. Unotiva no penga kukwisa kumuri. Kwa unovengwa ujasimuzo sa Josepha up. Some problems are created by God. Vango wanazira ya kupinda na yo in your life. Pese pane dambu ziko ndo red carpet ya mwari. Vachiuya woto wa July. Vangwe na mweripo just to humble you. Jatenderwa nashe just to lower you. Uchaita mambo iwewe ukatanga waona na modo kuti uzo mzuzisa vanu iwe. Vamwe muri ma boss kuma big company stack chop ya wina yoku gadzirirwa for mangwana. Manje kutedza kubata wane mushandi wako kuzoti vashandi mazana nezana. Situation ya kufesa right now. Zvichapfuura uri kugadzirirwa for the future. Josepha ana kutanga afudza vanhu wakatanga kufudza makwai ari kumusha.